Culture Luv again, Kiki. Culture Luv again, maintenance, your speed. Yala nation, pussy yala. Culture nation, tekumati, nematindindi. Tekubataza landlord rent. Rami batara mnangweva sina senti. Sivindi zekupita muchechi. Topanda tanga kalenda prophet. In the realm of spirit. Prophet meme murembe. Sivindi zatina toka. I was not on toka. Sivindi zekubata nyoka. Benyu utapata sivindi za toka. Sekumbatokera grade 1. Ndonyo reform 4 di reform 1. Sekumanya 25 rounds. Titi manya pasina kala crown. Hello Zimbabwe, this is Culture Luv again. Yeah man, my real name is Ignatius Chisengwe. I was born in Buhera Manicaland. Primary nakadzidza kunonzi Kwamafuruse primary. Secondary ndikasenda kunonzi Kwanechala secondary. A level yangu ndikadzidza vanonzi paMurambida Government High School. Yeah man, ndakazvarwa mugore ra1999. Music kuzotanga kupinda mustudio ndakatanga mugore ra 2017 ndopa ndakatanga kuti pop mustudio. Then the person who inspired me, the musician who inspired me is the late Culture Luv. That's why ndakazozviti Culture Luv. That's the deal that can inspire maize kuti ndizoti po music industry. Zvapo bachi zvakuita zvichi dai zodo zvitiremei pane pachida kuti uramba wakashika usaita give up. Baobabs ndinyanyoda zvebaobabs ndokuda zvemasigus saka sofa masigus angu andinawo kubva ndichitanga kubva kwandakatangira kusvika right now kuyana nation kwatiri akusvika iyo kuba almost 50-55 ikoko ndo zvapo ipapo. Yeah, favorite song yangu inini? Iripo? Dio yo iye kuti iwe yangu yadakati Yeria! Bude dambudziko guru kuti kana muchitsenga guru rinokunetsai kutsenga zvikuru rinodzipa kudzipa. Mune dambudziko rekuti kana muchidya maputi pasinawo kana virisiti munodzipwa kudzipa. Yeah man, I like that. You got funny zvekuti zvekuti dakidza anti mauna manje. Culture Luv apart from music. Budo kudara ubodaka but hustling. Ubudai hustling uchingodai. That's only that thing which get to Culture Luv. Iba jere ole power rakeko. Iba power. My challenge saya ave emari like I didn't have money yekuenda kunorekonda. Maiziya. So taitombotangira tombohasira zvimari zvacho kuti tisviwane tiinde nazvo kustudio. Taitangira tombobuda dikita and still right now ichingoripo problem iyoyo iri kuramba ichikodaro but we won't give up. Tingoramba tichiita mberi. Culture Luv asataro. Culture Luv achiri kudiki. Zvikurora izvo. Firstly, isataida kuwe. Ndoda kutanga na Bosiala firstly. Na Bosiala ndo the first. Wekutanga then ndozonowumburikira. Ndakanonanga ku. Ndakaenda ukoko kunana koma JPU. Ndakawumburuka ndakaenda na kuona kuna koma wingi deal. Kunosvikika akota zikane. Totoenda weko.
boys industry inoda kushingiwa. Don't give up. Weziya. Ramba uchishinga, ramba uchiuya, ukangoita give up chete zvinhu zvinobva zvatongodonha. Padangoshingirira plus ragarai muchinamata boys. Vano underestimate chinonzi kunamata. Ini kwandiri ndichiri kushanda. Because pandiri kunamata Mwari, zvinhu zvangu zviri kundifambira zvakanaka. Ndo the main thing. Usaita give up, ramba uchishingirira zvinhu zvinoita. Ngatenda hangu. To Thai International, Bosiala, Taflo, Selectah Kiki, Steez. Steez, mkoba Steez andile naoga. Dile naoga. Wema Pizzi, 99 and all my friends. Niwa matangu, niwa vengu wangu, niwa sigadi, niwa nodina, niwa data say, I love you all. Culture Luv again. Culture Luv again. 99, your Steez. Kala nation. Haiwa okwedu yere. Haiwa okwedu yere. Muli kukusiwa yere. Nokunoka kauta mpenga njere. Kwedu kwa kasiyana nepenyu. Kwedu kwa kasiyana nepenyu. Kwedu kuri uniki. 3 days kwedu iwani wiki. Kwedu kwa kasiyana nepenyu. Kwedu kwa kasiyana nepenyu. Kwedu kuri uniki. Mombe kwedu tino piramidi. Kwedu kune hukuti mkaka. Lockdown taka pesa teka. Tinombo zikandira matieka. Tichizi tingirira tisiro vateka. Chirito batira mtamu. Mwana nene ni manzi toro vanishamu. Engari kwedu riri pasi. Pasi pepedu isukuri mudenga. Kwedu kwa kasiyana nepenyu.